Agora já gachai a patroa que te falava para roubar as bagueiras. Isso! Iwe! Terça onde, patroa que te falava para roubar a taça coirina na bucha. Kickboxer! Iwe! Iwe! Uraya! This is Moi River in KwaZulu-Natal. These guys have failed to control their vehicles when they were overtaking each other. Now they are fighting. These Zulu guys are crazy. Tunakwenda please. Ai, isusu zvedu mazimba rege toba pana apo nopedzera kubata nidziro ipapa. Vakomana vambotestana nema black belts. Tavaona vana Batista, vana John Cena varida kuona kuti wrestling inoite here zvichokwadi kana kuti ndeyekunyepa. Vashofe munoonera gore rino.